ndongoda kungotenda kuChina nebasa guru ravakaita ende takariona iko zvinozviwo aiwa riri kuoneka because mamask tigara takamapfeka. Ndingoda kungokutendai kuti makatibatsira chose especially isusu vanofamba nemaopen track nemarori. Haiko zvinhu zvimhepo haichatiro takufamba takavhara kudai flu yadzikira, asi ndinokutendai chaizvo. Then chichemo changu chekupedzisirawo ndechekuti hamuna here zvamugona kutiitirawo neisusu vanofamba nemarori nemaopen track. Flu tapo but kwasara kunzeve uku, kunzeve hamuna zvimwe zvamunogona kutiitirawo here zvinoita kuti pamberi apo tizogona futi kukavha nzeve. At least tikafamba takakavha nzeve, takakavha futi nemuromo nemhino sezvizvi, tenge tave safe pakufamba tiri mumarori nemumaopen track.